Ya, eh, shamwari pane style randazokanganwa shamwari. Ko wadii kundifa? Ah, ko Ko unoziva akatsaga yava hapana zvozikamwa. Hafe. Ah, paya paijongweka. Plus ndine zi black beauty ka shamwari. Wakada kunonetsa ndakavaponchuleta rasta. Sakanganweka kuti uye murume wangu. Hey, ah, sorry but this bicep rere yavanori kuona iri. Anorigona kupikwa anenge adoita akafeswa. Anongaswera achimhanya nemabhurumu kubasa kwake. Mwarira. Ha wakapenga. Anyway ngatimbosiya iyi. Handisi. Ko tikuenda rini kushoya waitaura iyi? Aiwa, this Saturday ka. Zvinoda kuti Saturday ka. Ndinoda kutombodhakwa bhangu anenge ari kubasa Saturday saka ndoda kutombodhakwa size chaiyo chaiyo saka kutomboita action zvekuti tinotoratidza. Aiwa, rega toita plan. Ndonga chimbuti kabhangu nomurova. Wanga chimbuti bhangu nomurova ka. Pai pai ndichinyeba. Iwe unganditedzerera. Plan, chita plan. Aiwa, kwakasvika. Aiwa, kumira. Wadii? Wadii? Yes. Ah, mfana. Zviri sei? Apo. Wambonawo amai Ah, vanenge vabuda neshamwari yavo. Waona nguva iyi? Ah, ndenge ndaona makuseni. Oh, makuseni? Oh, kana muswero wese zvaunombobvawo. Ah, alright. Saka unoenda kuchikoro nhasi? Ah, tikatovhara last week. Makatovhara? Ah, alright mfana, rega ndimboona ndowawana kupi. Ah, ndokuita sei koko maiti? Ah. Ah, saka ndikuita sei wakuita? Ndinoona tinoita sei? Ah, ndekuno uko. Ende une shanje. Saka wapfeke ah, unozviitirei? Ah, ndinokuona tinoita sei? Ndandafa ne heart attack. Ah, sorry, kana ndini. Ah, sorry, usandibata. Sorry. Handimatambira akaita sei aya. Mukadzi anopfeka hovhorosi yangu wondimhanyisa road yese. Mdhara vakadzi vana vadiki ava kana vatorora uzati vane preshi pajeri. Wazviona?